vari panapa tisinga rove imbwa takaviga mupinyi vari kutoti imi ndimakaurayisa Pondayi munoti kudi ndinakupoka nangu kwandoita nditongobata nditoti asi munhu auda kuurwisa zvokuti ada kutiza rege ndite sevhatinike bata makumbo mandabata makumbo yayo ini ndisaziva kutiwo zvichasvika pastage yekuti mukoma wangu achasvika pakukwadza munhu achifa. Munini wangu uyu kauyu zvaaita izvi ndo zvakaitwa naSekuru ivava. Iyo zvaaita izvozvizvi ndo zvakaitwa naSekuru ivava. Mukadzi yeye abereka vana ivava wakanya kunomubvutira mumwe munhu anonzi Jima. Iye mukadzi yeye abereka mwana wakaenda kunomubvutira murume anonzi Jima. Saka iwo zvakabvuta handizivi kuti ukaurayiwa here. Mashatiro andakaitwa nezvandiri kunzwa soka handigona kuzvitaura. Vakambenga vakapimbana naPondayi here kubva kumashure uko vasataurana naSekuru ava hatichazviziva. Zvichireva here kuti paakabatirwa mumusha mavo imomo ndomaakasungwa mbira dzakondwa achibva vazomurova pamusha pava paakambarami. Kwakambarami torai mutumbu wenyu muende kunoviga kumba kwenyu. That's all. Zvazviri sekuzva kwamunoita tinodzifambira. Tiri madhara enews, tiri madhara enhau, SlyMedia TV tinopisa panhau. Tiri madhara enews, tiri madhara enhau, tinopisa pazimu enda tina mugaro. Tiri madhara enews, tiri madhara enhau, SlyMedia TV pakubuditsa nhau. Tiri madhara enews, tiri madhara enhau, tinopisa pazimu enda tina mugaro. Tiri pano pa SlyMedia TV, tiri ku UZUMBA Maramba Pfungwe. Zita ndinonzi Sylvester Tapfumanei. Nyaya yatisvitsa kunoko haisi nyaya yakanaka, haisi nyaya inofadza, inyaya yakatyamadza nekutyisa nekushamisa vanhu vatinavo panapa, zvikuru sei mhuri yokwaNyamakura. Makore 43 apfuura. Kwakanzi makore 43 apfuura. Kwakanzi makorokoto mushure mekunge kwazvarwa mwanakomana anonzi Pondayi Nyamakura. Nhasi uno haasisiri pakati pedu. Hazvina kunge zvatarisirwa kuti nhasi uno tinenge tisinaye panapa. Asi zvaita sekudaro. Tati tizonzwisisa kuti nyaya iyi yafamba sei, nekuti mukomana watiri kutaura nezvaye anonzi Pondayi Nyamakura aita zvokupondwa. Uye chiri kunyanya kushamisa ndechekuti zvaitika paukama kuburikidza naSekuru Vake vanonziwo Tsikai Kambarami. Kuti tinzwe nyaya izere kuti zvamboita sei kuti sekuru nemuzukuru vazosvika pakutemana, zvanga zvaita sei. Ndine vakoma vake Pondayi vatinavo panapa tiri kumusha kwavo kwaitikira nhamo iyoyo. Regai titange nekuva kwazisa, titange nevari kurudyi kwangu. Totanga nekuti nematambudziko. Aiwa aonekwa. Zita renyu rakazara ndiani? Ndonzi Love Munyamakura. Ukama hwenyu naPondayi wakamira sei? Ini ndiri mukoma wake, yeye munin'ina wangu. Naika. Toti nematambudziko zvekare. Kuruboshwe kwangu zvekare ndina mukoma Chenjerai Nyamakura. Imi ukama hwenyu wakamira sei naPondayi mushakabvu? Pondayi munin'ina wangu, mwana wamai wangu, tinozvarwa mudumbu rimwe chete, baba vamwe chete. Ndo mamiriro zvakaita. Tauya kuno kuti tizobata maoko isusu veSlyMedia TV mushure mekunge tanzwa kuti rufu rwaPondayi arisi kugamuchirika, uye zvinhu zvamanga musingatarisire kuti Pondayi asave pakati pedu mugore rino ra 2026 ura mwedzi wechipiri. Chii chakaitika kune munin'ina wenyu Pondayi? Regai nditaure ndichiti ndakabva panapa inini ndichienda kuHarare. Ndichienda kuHarare ndakangonosvika ndikanorara hwehope. Ndisati ndarara ndakaona foni ichibva kwaMutemaringa kwaKambarami. Foni yakaibva kwaMutemaringa kwaKambarami. Ndaidzidziswa nawo kuti tabata munin'ina wako nemudzimai wedu. Saka munin'ina wako tamusunga mbira dzakondo. Saka izvozvizvi tiri kumurova, tiri kumuranga. Ndikati aiwa
ndizvozvo kana mamubata ari semuzukuru zvine kodzero yekuti mumurange, asi ndisina kutenge ndichitoziva kuti kuranga kwawo kwanga kuri kuranga kwekuponda. Saka zvakandikatyamadza ndazosvika kunoku ndichiona chiitiko ichocho chaitika sechimiro ichocho. Ndingati ndo zvidiki zvandinazvo. Zvadaro ndakazofonerwa zvekare kumapasti 3 ndichitaurirwa nawe kuti munin'ina wako ati nyaya isaende kwamambo, tigare pasi sevanhu vehukama. Kana tagara pasi sevanhu vehukama tochiwirirana ndokupa mombe nemari inokwana kuita $200. Ichokwadi sekuziva kwatinoita Pondayi anga aine mombe dzake nemari yake yaanga ainayo yaida kuti ada kuzotenga mombe. Saka kuri zvino hatisati taziva kuti mari yacho anga akaisiya kunokumba here kana kuti akanga afamba ainayo mari iyoyo. Mari iyi ine humbo nevanhu vakawanda vari kutoziva chiitiko icho kuti Pondayi akanga achiti ndoda kuzotenga mombe nemari iyoyo. Musati maenderera mberi baba Nyamakura, ndakandoda kunzwisisa hukama hwenyu imimi nevamuri kuti sekuru ava vekwakambarame vanatsikirai vari munyaya iyi vane ruoko pamusoro peupenyu hwaPondayi. Ndinotenda hangu, regai nditaure ndichiti ava vekwakambarame vana ndingakuti ndanasekuru wangu wari vana vehanzvadzi yamai vangu. Ndo hukama hwacho mamiriro haukaita. Saka ndo kwakaitika chiitiko ichocho. Ndingati ndo mazwi andingagoni kunyanya kutaura ndisingaziva kana muchiti ndipfuurire mberi. Munopfuurira zvenyu mberi, ndinenge ndichikuteerai nemibvunzo. Saka zvadaro chiitiko chaitika, isusu takambogara kuno tisina kukwanisa kuenda ikoko. Takatarisira murao netsika wechivanhu kuti sinzi paitika chiitiko chakafanana neichocho, vekwakambarami vanova nasekuru wedu vachauyawo zvekare kuno vachititaurira kuti muzukuru tanga tiri kuranga, asi pakuranga kwatanga tichiita tazodarika murao, havana kukwanisa zvekare kuuya kupi kwatiri kuno. Saka nekudaro isusu tazogara pasi tikati regai tiende kwavari tochinovabata maoko ivo, nekuti ivo wacho ndowaita sei wafirwa nemwana. Zvoreva kuti baba amai vari kupi, vari ikoko. Saka taita sekudaro shuwa tikasvika tiine sabhuku atanga tiinaye, sabhuku anova Chimina. Sabhuku Chimina akati ndini ndatumwa naSabhuku Mukonzi semukoma wangu ati handisi kukwanisa kufamba nekuda kwechirwere chemakumbo. Saka ndauya kuzomiririra Sabhuku Mukonzi vakwanyamakura vatikumbira kuti tiuye kuzobata maoko kwamuri. Ndo mafambiro ataita kusvika pari zvino. Saka kuri zvino unyoro huno tiri kuona wateera wasvika futi papi pano kuzobata maoko here kana kuti hatizive nyaya dzavauya nadzo. Vekwakambarame. Ndivekwakambarame vari pano. Tinotenda. Hatichipindei munyaya nekuti haisi nyaya isiri kuzivikanwa pari zvinezvi. Mubhuku rinoratiri rekwaMukonzi kunyangwe nevekwakambarame ikoko zviri kuzivikanwa. Chii chakaitika kuti sekuru vazorwa nemuzukuru ndozoenda kuna Nyamakura? Ndinotenda. Regai nditaure ndichiti ivo vakandifonera vachitaura, vanotaura vachiti tabata munin'ina wako anga apinda mbamangu achida kunyenga mukadzi wangu. Saka zvatamubata zvatamusunga takumuranga. Nhau iripo ndeyekuti ndeyekunzi vabata muzukuru naambuya. But nhau iripo ndeyekuti vanhu ava vaitirepa munin'ina wangu uyu. Vaitomufonera vari vese pamba pavo ipapo kusanganisira mai baba varora vese vanga vari papi varipo.
Saka vanhu vaitoita zvezvo kumutrepa kuti vagone kumubata. Ndo madzikisiro andiri kuzviita. Zvichireva here kuti paakabatirwa mumusha mavo imomo ndoma akasungwa mbira dzakondo vachibva vazomurova pamusha paakambarame. Ndizvozvo chaizvo. Sekuru. Ndizvozvo. Kutaura kuri kuita zvonzi akasvika sei pasekuru ipapo? Anga adaidzwa nani? Kutaurwa kuri kuita ndiko kuti hanzi vaifonerana nemukadzi wasekuru. But chiri kuti kachamadza ndechekuti mukadzi wasekuru uyu ari kunzi ane mwedzi 3 auya pamba ipapo. Hatisi kuziva kuti mukadzi wasekuru uyu vakambenge vakapimbana naPondayi here kubva kumashure uko vasataurana nasekuru ava. Hatichazviziva kuti pa3 months munhu achinzi muroora auya mukati memusha obva atenga atone nemafurenzi ezvikomba kare zvekutoti kachamadza hatisi kuziva. Tichirikaniboya kuna nyamakura ndibota bata yanyu microphone. Okay. Shoko rekuti Pondayi hakusisina rakasvika muri kupi? Ya zvakaita ndezvokuti ndaiva kune imwe nhamo yandakanga ndaenda nezuro. So ndichitosvika kubva kunhamo iyo ndakasvika kuma past 6. Ndichitongosvika pamba ndisati ndambodii ndikatobata mabhegi angu. Ndopakapinda foni ichinzi Pondayi hakusisina. Zvakandikachamadza chaizvo. Zvimwe zvandingada kubvunza zvekuti apapa zvaitika paukama uye tiri pamwe chete vekwakambarame vari pano, imimiwo zvekare vekwanyamakura muripo pano, muri veropa rimwe chete. Zvinokukanganisai zvakadii kana zvichinge zvaitika paukama kudai? Ya zvinhu zvinokanganisa asi tinofanira kugara pasi totaurana mune zvakanaka. Maonero angu. Pari zvinezvi ndaona tichiita kusvikirana panapa. Zvinosiya mhuri mbiri idzi dzaapakaita sei munharaunda dzatigere? Chiona inenge ichitogara nakaona dzevamwe. Mubvunzo yatinokubvunzai inenge isina kunyanya kunangana nemi asi kuti mune ramangwana vamwe vari kutoona tichitaura panapa Sly Media TV tinenge tadzidza kubva kune Mukwakambarame kuti kana tichinge tawirwa nezvinhu zvakadai tinofanira kudai uye tinofanira kuendera situation isei. Sevanhu vematongo tinoti kana zvaitika zvakadai tichifanira kuti tichibatana tiri pamwe chete. Iwo wacho Wakakambarame nesu newamwe wakati wakiridza tiyafanira kunge tochiisa musoro pamwe chete kuti what's the way forward, tochiita sei kuti zvinhu zvifambe mushe. Alright. Dzokere kuna Mukoma. Mukoma chenje. Mazosvika pakumabvawo kumaonana, mapurisa akapindira papi panyaya iyi? Mapurisa weKwakambarame ndo wakaenda kunozvipira kumapurisa wega panhau yavo. Mapurisa akauya pakaitikira chiitiko, vakasvika vakatora bhodhi. Pavakatora bhodhi paive pasina the other part yekwanyamakura ichiona kuti pavari kutora bhodhi zvinhu zvakamira sei. Ndo maitikira akaitika nhau. So takazofonerwawo nguva dzatifambei, vanhu vachitaura kuti munhu uye ari mumunda ari kuratidza kuti anenge azviwirwa pai mumunda. Zveshuwa paakatsakatikira pacho tapasvika tikapaona kuti zvechokwadi apa ndo pakatsakatikira hama yangu. Saka chinhu chandibata zvakanyanya. Zvese zviri kutaurika zvatiri kutaura pakati peino nzvimbo nezvataurwa nemunin'ina wangu handina chandinokwanisa kushora kana kutapudza, asi kuti tigone kunge tichiwirirana neweKwakambarame. Ngavatore mwana wavo vamuise paground kuti tigone kutamba tiri pamwe chete, toziva kuti tiri pamwe chete. Kana mwana wavo asiri paground isu hatigone kutamba nawo. Muri kureva tsikai? Hatigone kutamba nawo kana asiri paground nekuti isusu tiri kurwadziwa. But pakurwadziwa kwedu tiri kudzoka toti zvekare takaberekwa mumusha imomo, asi iwo wabva wazopa mupanda wawapa wokuti isusu tinonzi anakambarame, avo vanonzi WokwaMutemaringa. Isusu sevazukuru tikatoona ana asekuru vachinetsana
tinogona kupinda pakati pavo tichivayanisa, but ivo havana kukontora kodzero dzekuti zvaitwa izvi nemwana isu tichipinda papi, tichipinda pakati pevana. Vabva vangotora mutemo kuita ndevavo, vachibva vangoti tiita sei tibva tangopedza basa racho. Saka basa ravo vapedza, tiri kuti kana vari kuti tiwirirane tigone kufambidzana tiri pamwe chete, ivo nemhuri yavo nemwana nyakupara mhosva wacho akanga ari akatadzirwa. Handiti ndiye anofanira kunge ari pano. Kana akanga ari pano, taakugona kuona way forward yekuti zvechokwadi we are together. Pasina izvozvo hatisi pamwe chete. Tinongoti kwakambarami, torai mutumbi wenyu muende kunoviga kumba kwenyu. That's all. Wekwakambarami vanotora mutumbi wavo woenda kunoisa kumba kwavo. Amai nababa varipo. Amai nababa wavo varipo. Panapa pamba pa Rogen Meja Nyamakura na Febi Mutemaringa. Ndo panapa pazarwa Pondayi. So tiri kuti wachazenda kana tisina kwasina kugadzisa zvinhu izvi. Isusu hatina munhu afa panapa. Munhu afa ndiye kwakambarami. That is kana pasina kuuya mupari wemhosva. Kwezi mupari wemhosva anofanira kumira pamhosva dzake. Edamo paitika zvinhu zvese izvozvo, baba vacho vakanga varipo, vakatomira pamusiwo vachiti musati matanga kurova, rovai. Hamusati matanga kurova, rovai. Amai vacho vakataura kuti anodisisa vakadzi chaizvo, haagone kugara nevakadzi. Amai vacho vakataura mashoko api ivayo. Handiti so tiri kuti isusu toda kuti iwo zvamauya imimi zvanaka, naivo vachataura matauriro avo vachaita, nokuti vari pano. Hadzisi mombe dzedhaka dzinokumirwa, vachataura mataurirani avo. Kungoti hana dzedu izvozvo vazhinji, hana dzevanhu vari panapa hadzina kunyatsogadzikana pamusoro pechiitiko chiki. Bhozi kana pakazvarwa mumwe akafanana naPondayi, haasiriye, haachatowanika, haachawanika. Pane ambowana here mukana wokunzwa kuti anga ane mavanga akaita sei akazoita kuti upenyu hwake hugurikire panzira? Pondayi ari kunzi akarohwa kunhengo dzake uku, ndokwaakarohwa kunhengo dzake, ndokwauraya Pondayi. Ndokwaakarohwa Pondayi. Handichandokwanisa kunyara bhozi ndodziitiko chakaita sei chakaitika. Saka ndomamiriro akatanyara. Vanotaura ari makuhwa vanenge vachiti akarara achirohwa usiku hwese, ndochokwadi here chiri kana kuti hachizi cho hazvizvo zvakaitika? Chokwadi china iwo nevaiona. Ine handigone kupupura nhema kana kutaura zvinhu zvandisina kuona, asi vane chokwadi ndiwo vakanga vari pagiraundi. Vakanga vari pagiraundi ndo vano umbo hwakakwana uye ndo vane chokwadi. Sabhuku tinavo panapa here vamukonze nachief? Chief hatina. Vangangokwanisa kumirira sabhuku, aripo mwana wasabhuku pano. Alright. Tinenge tichida kunzwa kutiwo vari kuita chidanho chipi chekuedza kuti mhuri mbiri idzi dzibatane. Tinonzwisisa kuti kurwadziwa kuripo, asi sekutaura kwamboita mukoma waPondayi zvekare angachitaura mashoko iwayo kuti kubatana kunodiwa, hongu tiri kunzwisisa kuti mushungu munadzo uye huchiri unyoro huno panyaya imwe chete iwe. Zvimwe zvatingada kungonzwisisa izvezvi ndezvekuti mapurisa ati zvichatora nguva yakadii kuti vambogara nemutumbi veforensic vachiita postmortem yavo kuti mukuzokwanisa kudzorerwa mwanakomana wenyu muchizomuchengeta panzvimbo yake yekupedzisira? Right, kumapurisa ndabva nako. Mapurisa vati panoda kuti wabononzi postmortem because yatomeda. Saka kuti mapepa akwanise kufamba madhoketsi panoda kunonzi postmortem. Saka vati pa date remusi wa 11
Lauti 11 February fundo noya. Mumaoko emapurisa pana asungwa here nenyaya ishi? So far hapana ati asungwa, asi pano wangotorwa mastatement. Vari kufungidzirwa kunzi vakanga varipo pane chiitiko ichocho. Asi ivo mapurisa vamboonawo here mukana wekuti vataure natsikai? Vasati vakwanisa kuwana mukana iwoyo. Akazonosvitsa nyaya kumapurisa ndiani kufamily yekwakambarana? Paripo. Alright, tinozowana mukana wekuti titaure navo. Zvimwe zvati tichida kunzwisisawo ndezvekuti rufu runouya vanhu vasina kugadzirira. Munozotipawo namba yekuti rufu ruchatora mazuva akati kuti saizvozvi mutora zvemusi wa11 izvitori wikirese, kuitira kuti vari kunze vane vada kunzwisa information yezvakaitika kuna Pondayi, vamwe vakadzidza naye, vamwe hama dzenyu vanenge singova vachiona namba iyoyo iri pano paSly Media TV. Uyo vanenge vachida kubatsirawo panyaya yakadai so vakugona kunge vachikubatsirai. Nditange kutaura nemi panyaya tinodzidzei panyaya yakadai? Tiri kuziva mune misodzi pamatama, asi tinodzidzei? Zvakaoma mudhara pane zvino kuti nditaureka. Mashatiro andakaitwa nezvandiri kunzwa soka handigona kuzvitaura. Ndigona kuti maybe pamwe mukoma wangagona kutaura. Pane pari zvinhu ndikwanise kutaura kuti zvakamira seka. Nemagumbukira andakaita zvakashata. Alright, kani motaura. Zvimwe zviri padundundu penyu zvamuri kuda kunge muchitaura, zvazvinoita ndezvekuti muupenyu vanowanza kuti kana shungu dziripo munhu ngaagone kunge achiburitsa zviri maari, sekutaura kwamama muchiita zvese zvamama muchitaura. Mune mamwe mashoko here amuda kuwedzera Mukoma chenjerai panyaya yekuungana kwataita panapa nekuda kwaPondayi? Muchifanofunga ndoda kukubvunza kuti Pondayi pakati pedu anga ari munhu akaita sei? Pondayi aive munhu anga ane rudo. Pondayi aigona kuti nyangwe mukagumburana anga asina chigumbu chinoenda kure. Aitoti magumburana zvezvi waona mangwana kuseni kwacho achitoya kumba kwako, mukoma mamuka sei, amaigurundura chakati, ende hapana paaipata kupinda. Semunhu anga aine rudo rwakaperera. Munhu wokuti ndikutoti izvozvizvi pachezvangu inini ndarasikirwa zvakanyanyisisa. Cherezvini mwana wangu chaiwo warasikirwa zvakanyanya. But chinhu chiri kundikatyamadza ndechekuti sekuru ivava baba vevana ava vaenda kwaSabhuku Mukonzi. Zvavaenda kwaSabhuku Mukonzi watonyenyeredza kudai. kwaSabhuku Mukonzi ndeukoko handitika, watonyenyeredza kudaiwo vakadzokera. Chinzvimbo chokuti zvavanga vaenda kuna Sabhuku ningi Mukonzi ndiye anga muyanisi pakati pemhuri mbiri. Iwo vabva vazvitora simbo vakati arega ndiende kumba kwangu, ndikubva waenda zvawabva vanogara. Vakatongonyarara vakaita sei? Vakadaro. Saka isatatozoitawo kuendera kumba kwawo kuti regai tinovabata maoko kumwana wavo. Saka chinhu ichocho chandiratidza kuti ava navasi anasekuru bava. Zvatondiratidza pikicha iyo yekuti havazi anasekuru. Kufanana kwemutupo, imwe imharambende imwe imhara chaiyo. Kufanana kwemutupo imwe nguva Mwari ngaandiregerere. Mwari ngaandiregerere. Imwe nguva pakangoita zvipomedzerwa zvokunzi ndiwo kwamuti Maringo wasiri wakakambarami wasiri kukambarami, kana kuti ndiwo chikona mombe wasiri wechikona mombe. Bozi dai vanga vaine mwoyo wokunatsoziva kuti zvechokwadi tine ukama huri pakati pedu hwakasimba. Uyu mwana waatete wedu hapaimboitika chitiko chakafanana nechochi. Ndonga sekuru vavo muchavabvunzawo kuti mune makore mangani neeji yawo yacho iyoyo. Amai vangu inini wadiki muna sekuru vavo, but neeji yawo shuwa kunatsomira pachiwanzi murume mukuru kuti Pondayi urayai. Ozochi munhu akarohwa araundi zvekuma 8, handiti arohwa zvekuma 8
akaswera aripo pamba ipapo 8 dzemangwanani 8 dzemanheru handiti akarara aripo Pungwe ari ipapo hatichaziva kuti paPungwe yavakanga varipo iyoyo zviizvo zvimwe zvezvikamu zvavaita handiti hatichaziziva izvozvo nokuti zvanga zvazveusiku saka ndiri kubatikana hama ndinoziva kuti panyaya yakadai ndiri kubatikana ndiri kuzviona ndosaka ndakupai nguva yekuti mutaure muburitse shungu dzenyu zvinoizva zvinotibatsira paupenyu hwenyu kuti mukataura zviri mudundundu menyu tine mabatsirwo acho azvinoitwa ndichimbokubvisai pfungwa dzenyu. Ipapo tinoziva kuti vanhu vachiri kusvika vabva kuchipatara manje zvimwe zvacho hamusati matombogara pasi semhuri kuti imimi dziri pfungwa dzenyu kuti muvige Pondayi makasununguka kuti tabatana takuti pakati pedu pane ngozi yaparwa nevanhu kwakambarame vanhu vanoti kugona ngozi wiri zvinowanzoitwa nemuridzi wazvo anobuda otaura kuti ini ndoda kuripwa nezvakati asi imi vanhu venyama ngatimbotanga kutaura nemi pamwe hamusati magara dare kana kuti magara munongotudza kuti tagara dare tinoda kuti tigone kuti tiri kuchera imba yemwanakomana wedu Pondayi toda kunge taitirwa zvakati ndezvipi zviri mauri tangotaura kuti kugara nakaona dzevamwe mafungei kana muri imi sedunga munhu kana kuti musati magara dare maita zvakanaka regai ndikupindurei ndichiti takamira semamiriro atakaita pano tiri vana baba vanotitonga wachipo havasati vasvika saka hatina the way what we say about that issue kana iva vanhu ivavo vasati vapano so tine urongwa hwokuti panouya ana baba toona kuti zvavauya nderipi danho ratinotora then I will come back to you. Tinotenda pane akaenda akaona mapurisa achisvika vachizotora munhu kana aripo tinogona kutaura naye kuti angotiudza kuti zvakamira sei panguva iyoyo kana pane vekwakambarame varipo vakasununguka kutaura nesu tinogona kunge tichitaura navo manzwisira avanoita nyaya inyaya tiudza kuti iri mumaoko emapurisa pane zvimwe zvatisingabvunzisise nekuti tinozviziva kuti inyaya ichiri kumapurisa. Ndisati ndaenda kune vamwe mashoko enyu ekupedzisira pane dambudziko ratasangana naro mukati memusha uno ndeyekuti Mukoma chenjera. Regai nditi chinosimbisa zvinhu kana kuti chinosimbisa ukama kutaura muchiwirirana kana musingawirirani hatifungidzire pane chinokwanisa kusimbisa ukama. Isusu kusaidi kwedu kunoku tisu tashota pakushota kwedu isusu hapana replacement nekuti patobva zino usatarisira kuti pachamera rimwe zino zvekare ratova vendi pakati pedu saka vende irori hatizive kuti richavharwa nani saka ini ndiri kuti pane zvinodikanwa zvacho zvese konhamo ndeyawo wozi mupari wemhosva ndiye anomira nemhosva yake mupari wemhosva ndiye anomirira mhosva dzake kana vakamuviga zvinengei ndezvavo animanzwisisa kana vakamuviga zvinengei ndezvavo mwari ngavanditongeavo regai nditi munini wangu uyu kauyu zvaaita izvi ndo zvakaitwa naSekuru ivava iyo zvaaita izvozvizvi ndo zvakaitwa naSekuru ivava mukadzi yeye abereka vana ivava vakaenda kunomubvutira mumwe munhu anonzi Jima iyeye mukadzi yeye abereka mwana vakaenda kunomubvutira murume anonzi Jima saka ivo zvavakabvuta handizive kuti vakaurayiwa here. Zvakanaka tinotenda Mukoma chenji ndakusunungurai munokwanisa kusununguka zvenyu panhengerekeni imimi ndasina kunzwa kuti relationship yenyu imimi naPondayi yanga yakamira sei. Inini mwana wababa mukuru wangu pakuwirirana kwenyu marasikirwa zvakadi nekuti Pondayi haasiri pakati pedu? Ndarasikirwa zvakanyanyisa zvokuti munhu anga ari close kwamuri? Very close. Pondayi anga nemudzimai here nevana?
No, anga asina Vake. Anga asina chokwadi. Ambogara ngene mukadzi but vakazosiyana zvavo. Alright. Kuno kunde zvipi zvanga achita muupenyu hwake zvekuzviraramisa? Anga achimboita mabasa akasiyana uno kushandirawo muminda yevanhu kana kugadzira maredhiyo mafoni achingodaro. Alright. Ewa ndinotenda ndozoti inguva yakakuomera zvikuru kuti muone mukana wekuti munge muchitaura nesu. Isusu paSlyMedia TV tongoti Mwari akusimbisei panguva yakadai. Uye Mwari dai mweya mutsvene wawana zvaungaite kuti ukudzikamisei kuitira kuti tisazoisa mhosva pamusoro peimwe mhosva yataparirwa. Isusu semhuri yaponderwa mwana ngatichiradzewo kuti isusu tiri vanhu. Ndo chikumbiro changu tichipesa urukure. Ipapo ndandagara ndapataura kare ipapo kuti iwo wakabatana nesu toonerana tiri pamwe chete tinowirirana, asi wakada kuita zvakwawo patinopesana, asi vana vanga chingwanguri pano chete it's okay tinowirirana. Mukoma ndikuona kuti vane shungu dzakanyanya. Rambai muchinyaradzana. Ndinotenda. Maina basa.